Hello, vazukuru, maswera sei, maswera sei. Let's I hope kuti nhasi tinoita zvakanaka. I think nhasi network yedu haitirasise handiti. I was watching the stream yanezuro. Vanhu ndanga ndisingatovaone but ivo vaindiona handiti. Maswera sei kwose kwamuri. So inzwaika veugama. Mustudio ndiri kungoda vanhu chete vari kutsvaga nevari kutsvagwa handiti. Nhasi tiri kungoda vanhu vari kutsvaga nevari kutsvagwa chete handiti. Thanks very much for your unwavering support. Kuri sei kwese kwamuri vari muZimbabwe, zviri kudii hama dzinodikanwa muZimbabwe. Thank you very much. Ndimi makatsigira musha wedu handiti. Ndimi makatsigira musha wedu pamwe chete nasekuru vevanhu, the only Zimbabwean uncle. Zviri kudii kwese kwamuri. Yes, I believe and I think muri kundinzwa handiti. Can you confirm kana muri kundinzwa kuma-comments? Kana muri kunzwa loud and clear, mungondizivisa. Thank you very much. Thank you so much for coming. Welcome. Ngatingoshare link redu kune vamwe vauye. Nhasi kune moto handiti. Nhasi kune moto. So thanks very much. Right. Ladies Karabi, zviri kudii Ladies Karabi. Guys, let's go and subscribe pachannel yakanzi Ladies Karabi handiti. Channel yakanzi Ladies Karabi. Toti takupai vakadzi nevarume panapa. Moenda munodzidziswa kuti vakadzi vanobatwa sei nevarume vanobatwa sei natete Ladies Karabi handiti. Zviri kudii nhai umwe wangu, zviri kudii. Very soon I think ndichazombova naLadies Karabi, tombozoita kavidhio tiri pasame place, munozviona sei? So Ladies Karabi, what's up? Right. Hanzi kuyangepi Emmanuel, zviri kudii. Thanks very much for coming. Ngatidaidzei vamwe handiti. Monica, zviri kudii Monica, zviri kudii. Nhasi unobva newako nhasi Monica, haubve wega, haubve uri bachela. Nhasi unobva nemunhu wako Monica. Right. Weumamarara ndeipi, zviri kudii. Thanks nesupport yako muzukuru. Thank you so much. Ndichiti futi much love kwauri. Bella Rose mata chifamba. Hello Bella Rose, how are you? Zviri kudii mata muzukuru wangu. Chanel Matsuaure, zviri kudii. Aiwa, nhasi ndabata nguva. Zviri kudii nhai muzukuru Chanel. Thanks very much for coming. Rumbidzai. Zviri kudii. Love you back muzukuru wangu. I love you back. Charity Sanangura. Zviri kudii Charity Sanangura. Kuri sei koko. Douglas Tole. Douglas, usatizeka, unouya mustudio ozoona vanasikana mustudio. Musandirasisa naDouglas. Helen Chingwe, zviri kudii. How are you? Elvis, hana Elvis ndiri kudai panapa handiti. Selisha, how are you? Tinashe, ndoda kumbotsvaga kufesi, mabhebhe akati wandei, mabhebhe akawanda. So Tinashe, zviri kudii. Wesley, Weasley. Aiwa, haisi kunetsa. Nhasi iri bo, handiti. Alright. Pomerai Charity. Zvidirwe majecha nhasi vanhu vanonyengana. Right. Alfi, zviri kudii. Eddie.
How are you Eddie Prince Siwela zvikudidi? Michael nhasi kuri kubvira nhasi mafesi abuda. Boss Juju, a big shout out to you. Elvis Moyo, aiwa ndinodada nemi. Hlonipani zviri kudiya. Hlonipani ngiyakuamukela umzukulu wami, hamba kahle. Hayi, zita rako rakanaka chaizvo kuti kuremekedzai. Hlonipani. Hayi, ngiyabonga. Mleya Alfina, how are you Mleya Alfina? Zvekudidi. King Adzonete, aiwa vakadzi varipo, mabhebhi varipo. Beauty, zvekudi rapoyo. Tulis Magamba, zvuri muzukuru wangu. Aiwa ndinodada nemi. Nhasi mafesi ane vibe. Pachafaya panapa handiti. Ana Elvis, ana Charlotte Love. Right. Yes. Ladies Karabinda kakumirira handiti. Very soon. Right. Mother Masende keke, how are you? Knowledge ndinodada nemi. Tutomechanisa toona uyo Kobulawayo. Hayi, ngizokunikeza vakhona abanye abazukulu wami wahlala khona ngale eKobulawayo. Zoom hanzichi skies ameno rimwe ndandidi kukangasa ndewere vanhu ndicharidzidzira handi rana zvinququzi yaqunya. Varipo vamandebele amantombazana. Tino M, hello Tino M. Raishila Gonorenda zvekudi Shinila Charlotte kuipa Priscilla Silibasi Zompofu Chanel. Hello njani mzukulu wami. Right. Tracy Makamure zvekudi Tracy Onai Charity. Right. Ndepapa handisuda ujamba Onai Charity. Ndandiri pana Onai Charity ndepi yako mzukuru wangu? Nanchelelo Gwinji. Sawubona, ngiyakuthanda nami mzukuru wangu, nawe uyathandwa kakhulu. Shila Gonorenda. Alright. Mthulisi ndambotaura nezvako. Alright. Manaisha Zephaniah. Welcome. Right. Diana Newman. Right. Ayo, regendise link ruda vanhu panapa. So guys, listen, usawaste time nekuuya mustudio kana une munhu. Tungoda vanhu vari kuda vanhu very fast handiti. Ukauya ukada kutanga kutaura kuti sekuri ndangoya zokumoresai, usazondivenga, ndagara ndataura. This program is strictly for vanhu vari kuda vanhu handiti. So ndaisa link, kana uri kuda munhu, gara wapinda magetsi anoenda, gara wapinda muchirongwa. Hello Sarura Wako, pinda muchirongwa. Sekuru weZimbabwe wada kushanda, pinda muchirongwa. Ndaisa link, just check the link. Carol C 91 zvekudidi. Uya muzukuru, uya tizokupai vanhu. Right, ndamirira. So this is what I'm going to do. Kune vari kuda kuita zvekufona, ndiri kukupai nhamba zvakare dzekufona chete, just for macalls. Izvezvi tiri muchirongwa, usazofone chirongwa chapera. Aiwa, chirongwa chapera, ndinenda kubhadharisa kupa munhu mukadzi kana kupa munhu murume. Also tine group ratinaro rakanzi Sarura Wako Kadeya. Kune masingu akamirira handiti. Kune masingu akamirira. So uyai futi ikoko tizoita tichita. So please, ndaisa link, come nhasi. Aiwa, nhasi ndataura neve masaisai ndikavazivisa kuti aiwa toda kumbobatanidza vanhu. So vabva vati aiwa, batanidzai zvenyu handiti. Vabva vati batanidzai zvenyu. Right. Elisha. Kole. Zviri kudi muzukuru wangu? Yes.
Vakamira sei? Ndinofara kule zviri boss singaite Aiwa, muri inini ndiri kule. boy like. Aiwa, ndafara wauya pekutanga. Ndafara kuti musangano wavhurwa nevanhurume serious. Nekachando ndiri kutongorova yedzi muzukuru. Aiwa. Ndokutozvipedza. Ndafarawo kule ndataura nemi nhasi. Zvinodziye. Aiwa, ndoyacho. Yeah, better. Thanks very much. All right, thanks very much. Ameno abatiza muzukuru wangu abatiza. So jaha mariona, vasikana mariona jaha. So vanenge vasina kuvhura kumeso handisi kujoinisai. Hatisi kuda kuwesterwa time. Tiri kuda vanhu vari serious. Munhu ari serious anongouya obva atongotaura kuti indau. Hatisi kuda vanozoti inini handisi kutsvaga wawire muprogramu mangu kana usiri kutsvaga. Ruda strictly vanhu vari kutsvaga. Handiti? Vakavhara kumeso havapinde muchirongwa. Handina chirongwa chakadaro. Hatisi kuda kujoinidza matsotsi. Tiri kuda kujoinidza vanorora. Chini handisi kukuona. Vhura face. Hello. All right, so link riripo pasi. You are free kujoina stream. What you do, you just go to the stream, press that blue link. Rinobva ratonongokuita kuti uwire mustudio. Rinobva ratongokuratidza kuti masteps achona kuti enter studio. Handiti iwe ubva watopinda zvako mustudio. Kurukura. Totopinda tototaurirana uchitiudza kutoti zvakamira sei. So link riripo pasi apo. Hapana ari kufona, hapana ari palink. So I think we should close. Nhasi ndopari kuita network zvisingaita. Nhasi network ndopari kuita apa muchade kubatika. Vamwe vapinda vakabva vabuda. Right. Hello pachirongwa. Hello pachirongwa. All right. Ameno zvikuitika. Right. Hey, Right. Amahle. Ndeipi? Hello mzukuru.
Allo. Rundonera amahle. Hello. Kule. Toti network futere kana kuti shishiri kuitika. Toti network futere kana kuti what's happening here? Right. Kune vese vada kujoina upo, vada kujoina kugrupu handiti. Vada kujoina kugrupu makasununguka kuti bata panhamba dziri pazasi idzo. You are free kuti bata panhamba dzatiri apo kana kuti fonera WhatsApp notifonera then tobva takupai vanhu. Right. Kedha zvokudi fonera WhatsApp notifonera then tobva takupai vanhu. Kedha zvokudi Kule. fonera. Yes, Kedha. Mutiseko kule. Hello. Sego kule. Hello. Tukunzwa ikule loud and clear. Wagwan. Notifonera. Pane background sound yekuti tokubva takufonera yamene kuti ndiana akaita device on. Yes, Kedha zvokudidi. Hello mzukuru. Zviri kuona. Kedha. Hello mzukuru. Ukundizwa kule. Yes majaya. Muri kundinzwa here wakomana? Tiri kukunzwa. Wakomana hamusi kundinzwa kaini. Hello. Ndiri kukunzwa ikule musi. Zvakadhakwa zvikule. Zviri nani hamene kwamuri kuti sei? My guy. Ndiri kukunzwa ikule, ndiri kukunzwa. Hello tete, muri kundinzwa? Yeah, ndiri kukuwai. Muri sei? Hello. Ndiri kukunzwa. Uncle, network yenyu ndiye ine problem saka because tiri kukunzwai kuno kubo. No choice. Ine ndiri kukuwai, then other guests I can hear them quite clear. It's Hello? you, Uncle. It's you, Uncle. It's you, Uncle. Kule. Anzati ya mama. Vanenge vachastake Uncle. Uncle Kule. vachastake. Sekura vasubatika. Kule. Sekuru batikiraiga. Ela kule.
aizvadirwa cheche.